zvekuti hakuna chimwe chingagona kutsiva ropa ratapiwa makore kunze kweropa renyu imi muri vairi saka ropa renyu richatsiva ropa ratapiwa makore dare rino riri kukutongerai Rúfu. Poita nyaya iri kufarwa nemaZimbabwean guys pamusoro pevanhu vakauraya Tapiwa makore vatinoziva kuti mwana akaita zvekuchekwa chekwa akaurayiwa zvinorwadza guys ndokuona vauraye vari kunzi vakamuuraya vacho guys votongerwa Rúfu inova ndo final judgment yapiwa guys toona vanhu vachifara vachiti vaviri ava mutongo wavapiwa ndiwo chaiwo chaiwo sezvo zvatarwa kunzi vari kufanwa kutsiva Rúfu rwemwana uyu neropa rava vari 2 ndokuona vanhu vachitaura vachiti majaji manyama the best punishment chaiyo. Good news indeed. Zvakanaka zvinengei. Mutongi wedare justice munamato mutevedzi. Vati hakuna mwe mutongo wekudeura ropa ratapiwa junior kunze kweropa revavira ava. Nokudaro vanofarwa kutongerwa Rúfu. Dare raiza kuti mwana uyu akaponderwa kuchekeresa bhinda uko ratapiwa makore senior remuri wemacabbage. In other words, vavira ava vari kuurayiwa ndomutongo wavo wapiwa. Saka vavira ava zvavari kuurayiwa kureva kuti hama dzemhondi dzichazodedzwa here kuti uyai mutore zvitunha zvenyu muige zvekuti tichatoona bhokisi richidzika. Justice has been saved. Even the Bible says an eye for an eye. Murango wechivi Rúfu. Shine on Tapiwa Junior. Majaji muri kudadisa mazuva ano hamusi kujaidza majaji manyama. Thank you, justice has been saved panyaya yaTapiwa. Siyabonga Jehovha ndizvo vamwe vadzidze kuti zvavakaita zvakashata. Aiwa vari kugona basa kani zvakunakidza kana zvadai hapana justice apa mwana musoro wake unani vanoreva kuti vatadza kuvabvunzawo here mukoti imomo n'anga yakapiwa musoro iri kunze zvayo musoro yemwana hapana kana ari kuziva kuti uripi zvakatopera zvakadaro vanhu vanotofara kuti majaji manyama apa hanzi muno hamuna hangman saka it's life in prison avaurayiwe ava. Vanouraya but havakuudzei bedzi kuti taakuuraya. So many ways to kill a cat. Ava vanoda kukandwa kukaribha uko kune tushumba twewaiti oro kumakarwe. Tafadzwa shamba zvaari imbwa naimi. Pane pataurwa kunzi imi vauraye makaita utsinye ende zvinoradza kuti mune mwoyo wasatani. Iro tafadzwa rabva raseka zvaro mukati dzichirimo imomo. Kutongerwa Rúfu kupiko? Haiwa vavaurayiwa ava zima havadaro ari kuti vatove zvebaba vekujeri. Ava vanoda kuurayiwa fast fast nhasi vaswere vave kumochari chaiko. Ini ndatoshaya chinosedza ipapo enda atori nemwoyo wasatani wataurwa imbwa chaiyo. Ehe hake kutozhinya but ava vanogona kuurayiwa ava.